Yeah, they put it as well. Wow, moving not to Mujin, not to $1,500. When you hold up to Panimari, after I was really go for George. I started on the gym with a quash. Mokaman. Ahora Kingsley George. Yangu ndio kuma Yoru dida fumesho aripe remkaza. aripo. Ngawe bakadi pe ni boka. Dia na wangazie. Ndio ndio. Hala jana. Sio boss. Itaora wana Ndio kuma ndio ndafuma. Nipanza kungi oba siara dosa mwananga bonga rona. Ngata mwana ngata. Iya wata mwana. Sawa dosa na nduga. Sawa kwa singa na dosa ro zinali kocha mtu ndani ina. Urula chichi ndonichi. Ndio ngombe na tsi ni nguzi na dola ni wantozi. Mudo Pamzuri. Tingangoti takasiyana edu sinakuverera asi chikonzero chakaita kuti tisiyane nenyaya yekuti tatapari nemukadzi petru saka patakazobata mufacebook anga akudana nemukadzi ndopandakafonera mbuya wangu wasiya watotaura naye pafoni wakafunisa anonzi Peter wataura nawo muzukuru zvikasaka nyaita ndeichokwadi kuti munhu ndani naye uyo akati ndeichokwadi mufesi akati aiwa ini munhu wangondokwanisa kutagona nchienda naye noti ndomuda uya ndopa wakati aiwa hazvikwanisi kuti aende ikoko urera munhu ngarendeko izvo zvirikutaurwa musikana zvirikutaurwa hamuna umwe mukomana ndasodana naye kudhara chiutoenda kuchikoro saka pesa pakazoenda kwaharani kukwatana nemwangu ndakapesa nhamba foni then mine mukomana yefonjena madanaye ndokazotanga mukomana yedu mameseji wachiti ndiri medhiliwariwa ndonyapayaa hamuna kuzombodana naye warohwa atina iwe nhamba dzake dzaa dziri mufoni mako ndiwo wakatodzisa dzanziri mufoni mako ndinodzisa waimuziya here mukomana wako kuti waidana naye waiziva kuti akatora uri musikana womunhu saka maizorambana sei iye achiziva kuti une umwe iye achikudawo iwe uchimudawo uine umwe munhu abadiwe kuti kai waidanana naye uine mumwoyo iye ari mufacebook kudhara ichikuenda chikoro iye ukati pandaidana naye andoziva kuti ndodana naye iyo wadari mambo mamiriro akaita kuti zvinonga zvavhiringidza ndikuona mukomana akazotsvaga nyaya dzekushojera kuti awane kubata mukomana saka zvaakabata mukomana yawazoti mukadzi wangu chitsotsi chaanga akuita iye kuti awane kuramba mukadzi saka
Akazimusikana akataura ega. Wakambodusezva utaura kuti Ndaidana naye ndichidana neumwe mukoma. saka yakutoda kutoti uchitore pake kutoti wane mwana. Pachakandii matauro anoita musikana ari kuti mukomana ndakadanana naye nechiuchu Ndakatobva nechikuchikoro ndakadana naye. uyu vandazodanana naye neuyu saziva kuti ongowasiyana here nemukomana aya patongo achiri wese asi uyu mukadzi sematauro ari kuita zvada kuti apruve kuti mukadzi ari kuti uyu ndiye akazotsvaga chii nhamba ini ndise kana murume akazotsvaga nhamba dzex wakadanana naye yakadana nauyu engauda kutsvaga nyaya yematsvetire yani auyu wozoregera kutaura kuti tengesasandanana pandakazotanga kudanana nauyu ndisina communication naye uyu ndiye akatsvaga chii nhamba communication kwakuchiza phone man pauyu kuti awane matsvagire enyaya hamenoti ipapa wakagara nguva yakadini naMichelle? Ndagara 2 years. 2 years. Makore mai mutori nemwana unoona wanganimeze Namwana wacho. unoona doing meze Papa wangu ane makore mangani anosvitsa 2 years mwedzi uno. asi vakagara mese pa2 years saka nyaya yapapa ndeye matsoko Mwana unoguzika mbizo wako. Pamusoro ipapo mufesitambari ndamubvunza akataura akati iye munhu ndakadana naye achikuenda kuchikoro asi kubva paakaroorwa hana kubvira ndasiyana naye tangorakusiyanana Peter ndiyaida noti mafirst days ndendikatora line angoziva kuti ndindina aibva aregedza kutaura otanga kutaura nhamba zvokuti ndakadzisa mufoni nhamba dzavo dzagara dziri mafoni. asi iwe unoziva kuti Peter anoziva here kuti iwewe unoziziva kuti waidanana naye? Inango Peter zvokuti aidana nawe handasingazviziva ndatozozviziva pandazvibata achiti munhu akadana naye ubvanzi tichiri kuenda kuchikoro saka achangaviita ini ndiri kuona kuti uyu aunzwa mudare nenyaya yematoro iye kana ainge achiziva kuti uyu chikomba chake chemukadzi wake aifanira kuti aunze chikomba kudare chikomba chemukadzi wake ende iye ari kuti ane makore mairi achigara nemukadzi wake uyu. Pamakore mairi ayo mwana waanaye ane makore mairi mwana iye saka ndaiona kuti chikomba sei anga akaroora here mubvunzo unobvunza kuti amuudze chiri chikomba anga akaroora here bozi kurenyu marriage iri yakushanda yatinofanira kuti tiite alaini nayo tichitaura matatu. kana anga asina kuroora changamiri panonetsa kuti ati icho chikomba kuti wese vanenge vachinzi zvikomba Nazoi aunzwa kuti abhisechi tingati ringadai akatodaidzwa kuti abhise roora but taakutoda kuzoona kuti akabhise chii handiti nokuti munhu akaitisa pamiri apanga asina chikomba apanga ari chikomba chichibva chaunge chiripo uyu achitaura pekutanga anotaura kuti uyu ndakabvira kudanana naye kubva kare mukomana wangu wandakadanana naye tichiona bva zvakare nyaya yacho unotoona kuti pane relationship yanga iripo inonetsa kuti ipere relationship iyoyo. Saka ndobva tinoda kuona kuti right isu hongu ndosaka ndamubvunza kuti iwe unogutsikana here kuti mwana aripo mwana wako mapinda asati apindura
kuti haupokani kana kuti unopokana here kuti mwana uyu mwana wako. Pamuzure pakupokana nazvo nogona kupokana nazvo asi handichatoziva nokuti hangu takadana nemunhu wachiro evhesi munhu angotorawo ndichiti nhombo ndiyangu saka ipavanhu pandisingazozive kuti ndivangu here zvechokwadi kana kuti aiva hasi. Unoda here kuti tipruve kuti mwana ndewako tisati tapa judgment toita ma-DNA test so that hauzopokani kana zvichikwanisa. Varipo awa ende takati sedare takakumbira kuti watidzikisire mitengo 120 ndizvo pamusoro Murani ndiri mbuya wemuzukuru. Nyaya iri apa ndekuda mwana uyu kutaura kwaanoita inini hatisi tiri kunenderera kuti mwana wangu asi kuti mwana uyu kutaura kwaakaita kana kubva kare akati mukomana wakomana noti kana nemwe munganona here mukadzi wekuti mandodanana nemusikana iye ndiyo wamunobva matora zvinoita handiti musikana anomboita kudanana newakomana asati aroro wanga ari pachikoro mwana wefomu mwana wacho ndopi mutora michero here anga ari pachikoro anga atori fomu hani vese vari vairi nemukomana wake zvawanga vari pachikoro inini ndini yakutowabata jimu uyu namichero kuti tizoziva kuti michero ane pamiri ndini ndakatowabata vari pasango vari vairi ndawabata kudaro ndikamurova mwana wangu ndamurova mwana wangu akangotaura kuti jimu ndiye wandudini wandudanana naye tikaenda naye mwana uyu pajimu zvokutoti kana munhu wese kubva kana maticha kutoenda pachikoro autoziva kuti wakabva grade 6 hanzi wakabva grade 6 wanawo wachidini wachifamba wese wachidanana jimu nani uyu mukomana waari kutaura anga akuzonditeera wandiri kufomu hani kuda kutiteera kuchikoro asi iwo wako wasingasiyani kufamba wese saka jimu akazoona kuti uyu mukomana Peter waari kutaura uyu akupfimbawo chi musikana wavo saka zvakaona kuti apfimbawo musikana wangu iwo wanga wakutoenda mumakwenzi manje nemusikana jimu ndakatobata ndini kutovabata ndadaro iko patakazodii patakazoona kuti mwana uyu ane pamiri zvatakaona kuti ane pamiri mai wacho mai wacho akati wana waita wana wechikoro zvawaita wana wechikoro ngatitsvage madhara ekuti tingaite sei nokuti inini mwana wangu ndoda kuti arambe achienda kupi achienda kuchikoro mazvoo ngatitore matanho ekuendesa kupi toendesa kana kupolisi polisi ichatipa madhokta ekuti mwana uyu abviswe kana pamiri nokuti papa chinotanga waramba wachiendawo chii waramba wachiendawo kuchikoro wana mai avo ndiwo wakaramba wakati ai hazvidini hazviiti isusu inini handina chakashata ipapo handitambozvishora handina kumboshorawo bazveshora wakati inini hapana chakashata isusu ngatitore ingawanikana kuti munhu ane pamiri mazuva ano abvumirwa kuenda kuchikoro kana kuita sei hazvina basa isusu zveshuwawo mwana ndaitomurowa uyu mukomana uyu ndaitomurowa kuti musatambire muri kuenda kuchikoro muchitamba nemusikana zvechokwadi wana wawaitamba wese zvadaro ndipo pawakadini patakava tazoti nepamiri pake mwana zvikasi aiwa tinotora etu wacho nde wakatoya shuwa wakadini wakatora munhu wavo wakagara naye wagara naye munhu wavo wakaita mwana wakatoita mwana wavo wakatoberekwa ari primicha wakatomuriritira zveshe waimuriritira hachidi kunyepa waimuriritira asi pakazotanga nyaya kuti tiite nini pakazotanga nyaya mukwasha zukuru wangu wanoshanda bhiridhingi yekushanda chikoro chiri pedupo kumacheki saka wanombotorwa wachienda harare waenda harare ndipo pakazotanga nyaya waenda harare ndipo paakazoisa mameseji ariye achiisa meseji kunani kune mukomana uya inini pabva kudaro pamba ine shoko rakambotanga rekunzi nemukwasha zukuru wangu akataurira sisi weuyu zvikazi munoona inini munin'ina wenyu hasi undi wachina zvakanaka zvakachena maiguru munamboya mundi wakiwo munin'ina wenyu hasi undi wachina zvakachena hasi kutsarukana pamba pangu inini kana washeni kana chii hasi kutsarukana asi kuti inini mama wangu
nasisi wangu hawasi kutomuda. Andasara ndega ndakamira nemudzimai wangu. Ndasara ndega ndakamira nemudzimai wangu. Inini kana kudaro kusatsarukana ndo wachina nekusateerera pamba pedu. Inini ndichatsvaga zvinhu. Ndichimwe manje. Ndichatsvaga zvimwe nekuti ihasi kunditeerera kana kuita sei asi mai wangu nani natete hawasi kuchatomuda pamba ipapo waruti hatisumuda. Saka inini ndichatsvaga zvinhu zvekuita najimwe. Ndadaro muzukuru wangu musisi uyu akabva uya akantaurira akati gogo ndizvo zviri kuita anzi maidhekero hasi kutsarukana. Saka baba wadhekero vandiudza kuti kwazi inini ndichatsvaga zvimwe nekuti inini mai wangu nasisi wangu hawasi kudini hawasi kumuda pamba ipapo. Saka inini ndini ndandasara ndiinaye. Saka iye kana akuitawo zvisina kutsarukana inini ndichatsvaga zvekuita. Adaro ngatagara ini ndakabva ndavatora tinonamata tese kuchechi kumwe chete. Ndakati kana tapedza chechi usaenda. Vaamira vatafamba tese tiri vatatu mubasha zukuru nemuzukuru wangu. Ndikati naye muzukuru soko randanzwa iri. Ndikati gogo ndizvo zviri kuitika. Mwana muzukuru wenyu ari kuti akabata ungoti pindi asi ari kuti pindi akabata kusateerera mai wangu ari kuvharidza foni. Saka inini ndizvo zvandinoenda kutoona kuti inini vana mai wangu hawasisinei naye pane kuti haasi kuteerera. Mapaula zvadaro ndipo pakatanga nyaya. Ndipo kutanga kwaye chaiko tikazi hasi kuteerera. Saka inini ndichatsvaga zvimwe ndizvo zvaangataura tikati vangotsika-tsika ndikati ai mwana uyu zveshe wamakamutora ari mudiki. Kana mama ndakawaudza kuti mwana uyu mudiki haasati makore ake anga asati asvika. Saka imi munoita muchitomudzidzisawo semwana wenyu. Saka kana asiri kuteerera mama wachisvika pakuti wabva wasiyana naye hawachadi wese natete hawachamudi anodzidziswa nani. Takangororwa kuti wadikiredzidziswawo nanamwene namatete. Saka wakamusiya vanoti zviite sei? Mubvunze. Ndakataura nawo tiri kubva uchechi. Majekesa zvimwe zvakandisina kutisiziya. Tapedza izvozvo. Tapedza izvozvo ndio patakazotanga aenda kuHarare. Aenda kuHarare ndio paakazoisa mameseji ake. Iye mameseji arimo hamuna meseji yamushi yatakadini yatakaona yemusikana. Iye ndiye akatotanga mukomana iyeyo. Patawabvunza musi wako yakuti hatichadi mukadzi. Tikati tikazina mama wacho meseji yandiri kuona zvamurimi makatora raini remukadzi mukaenda naro Harare. Wakatora raini remukadzi wako vaenda naro Harare. Tazvinzwa kuita kuti tiyege majekesa. Une makore mangani? 18. Saka nhume yakaitika waine 16. Anga ari mwana muduku. Anga ari mwana muduku. Saka makachengeta mhosva kaya mungadai makaendesa baba? Ndakatochengeta mhosva zveshuwa. Inini ndine mhosva mai vacho haana mhosva vabarika nanhasi vanototaurira mapurisa. Vanotaurira namapurisa ndomuendesa mwese mimi mhai nemurume wacho naamweni wacho. Iwewo wane makore mangani? Ane 17. Une 17? Wane 19. Wanga wane 17. Iwe wati 18, iwe 17. Wane 19. Sa vana vavo vakaita pamiri vasingabvumirwi kudini. Wese wari mai vacho vatonditi mimi mama naamweni wangu wacho nemupasha wayo kuti mwese ndinomuendesa mapurisa nekuti mwana wangu zvamaakuita manje marambire acho haana ujira. But mese mune mhosva ka nekuti vakaregera kuendesa mhosva iri mhosva mauda kuzoendesa nhasi. Iyo takati nzozoya panyaya iyi kai mukomana Jimo navabereki wake wakanyatsoona kuti iri mhosva. Mwana yachiri mudiki kubva watambira chi mhosva uchiti zvisane kwachi mapurisa wese majunior kutambira ikoko mhosva yacho kutambira ikoko kwakatoita inzwa kahle inzwa wese wanga wari under age 16 and 17 ndila kuenda wakaona kuti pane mhosva iripo pakuti mukomana anogona kuita sei kunyura nemusikana wese vanogonyura sei wese asi damzura wachiti right isu ngatichitaurirane tiita sei tigadzirise then iweyoka usarambe mukadzi ngatitaurirane neava usarambe chi mukadzi
kana makore ato apfuura ekuti hauita sei hausungobva wajata ndo zvawakaita mubofu katsangamiri mubofu wana wese wanga usina mhosva papa asina mvume yekutombo wajoinidza kana kutambira kana kuita sei aizara mwana wakapakaipaka wane mhosva wabereki ndio wataka kutotonga pano wakapara mhosva wese ndopenekada kuende shumaira kuti iyi inyaya wabereki wageza goza newabereki wayo wajini handiti wanao wanga vari mhosva wakaita vari majuvenile wakabitisana nhumbu wariti majuvenile wabitisa vari majuvenile mutemo wemuzimbabwe vanga vasingabvumiri kuti vadi varoorana. Mutemo wemuzimbabwe unengori kutaura kuti vabereki vemukadzi vanenge vachichengeta mwana wavo wemusikana, vabereki vemukomana vachichengeta mwana wavo wemukomana, vobatsirana kuchengeta vanhu ava vari vabereki veshe, kana kuri kuwirirana kuri kudii vanongowirirana, asi vese vane chii nekuti hapana anga aine mhosva pakati pavo, vese vanga vari vajuvenile. Muri kuona kuti pane nyaya apa, muri kuzviona here? Waona mhosva ichiparo, woiputira kuti mhosva iyo isabude, wozoti wanyangadzirwa mangwani waakuchitaura kuti aiwa ndakatozoiona mhosva iyi ndikaichengetedza. Saka ndoda kuti mundikorektire mhosva yangu yandakadii, yandakapara. Muri kuona? Inini chirava ngechekuti handisi kuziva kukanganisa kuno wako, kukanganisa kunoitika, kukanganisika kunoitika. Asi pandinobvunza ndepekuti uyu achipisa makore ake, but imimi makachengeta mhosva kumirira, inzwa, imimi makachengeta mhosva kumirira kuti aite makore. Saka tikakutonga imimi wakawanda vachandochengeta mhosva vachimirira kuti aite makore, tichivatonga waane makore adii. Apara mhosva woti mochengeta mhosva, machengeta mhosva waita makore, uyu akapukunyuka uyu obva atiziva kuti inini handisisina mhosva, ochiramba uyu nekuti hapasisina mhosva. Ndo zvamuri kutaura imimi kuti titonge iyi mhosva yatakapara iyi haina mabasa rese. Modzisa imakupasa ndombona kuti chakamira vari kutaura chakamire vanhu vasikunyatsona kumira pakadanya nyaya iri pamberi apa haitomboripo, hatina nyaya. Nyaya yakaparwa ndo yamuinayo zvekuti dare rinoiri dare remutemo ndogona kutokwedisa rimapusa izvezvi nemhosva iyi yamakapara. Munodoipikira kuti makachengeta mhosva musinganomhangari mhosva muchiiputira. Pachirungu vanoiti chii, yani accomplice, kuona mhosva woregera kumhangara mhosva. Waona mhosva wauregera kumhangara mhosva, utoriwo muchi mumhosva. Imi mutori wasungwa wangu, mutori wasungwa wangu nekuti makaona mhosva. Iyezvezvi tikakuregererai moenda, vamwe vanondo ma15 years vachandoitisana kuti motorana mondoti ngatigarei, handiti wapa 19 mouya motaura kuti aiwa hatichadanani, handiti kuziva mutemo munoziva, asi kunzvenga futi munogona. Saka hapana kunzvenga. Saka
tinenge tichisvika kupi? Tinoda tipedza here dambudziko iri rewana rechild marriage, nekuti makarorodza imimi inonzi child marriage yamakaita. Makarodza vana vaduku. Mutemo wemuZimbabwe uchitaura kuti vanhu vanofana kuroorana vanofana kunge vapfuura 18 years. Imi makarodza vana vangu vaine 16 years. Kamambo kuti iwo wabereki wemukomana dai wanga wati wapambera uyu wemusikana wati wapo uyu asi wemukomana futi ngawauye pambera nokutaura watusei kuti wachibunda mhosva yavo wozi dare richange richizivekwa nderekunzi mambo makono vanorodzana raakubuda vanorodza chii vana vari underage. Vanhu havatarisi kuti nyaya yazo yarino, vanotarisa payakaitwa kuti yakaitwa vana vavari makore mangani uye daibata sei sevanhu vanga vasi vari vana vaduku. Imi vabereki vacho makaibata sei? Ndimani Nawi yakatotinesa tichizvitambira. Saka mbiri tati nawi tadita ita police case. Ikandozvo mungadai makaita izvo. Tada kuti tiite police case. Mama ndoko wataiwa ndi mwana wangu achikumbisa. Isitikataiwa vana vadiki vese. Tisi wedu vari pachikoro. Nyari pachikoro. Ndoko wataiwa ini nomuda taendere mberi nezvikozo zvake. Saka zvakadi kuti tiite sei tichibvisana. Imi ndimotenga piri. Tikataiwa sari tese tinosotenga piri. Ndivapazoita kutaurirana kwekuti vanhu havazoite sei vazosvika paugarisana tizosvika pakupfuura chii mudzimai nemhosva hatisikuirambo ipapo tatora mudzimai wedu tagara naye isu mudzimai wedu taimura nemwe unoda zvese taiti zvavari kutikuraiwa child marriage imi timutaura nezvechild kurodza mwana muduku. Imi tete makarodza vana vaduku. Mutemo unosungirwa murutofupuro kuti taita nemwoyo wese singafa noudiwa imboda nemwoyo wese. Inini pepandikungana napo pekuzvitenga pisa mwana wangu mudiki ndida kuenda kuti tiende kupolisi ndinonzwa kuti ndoifambisa sei nekuti vana vangu ndikuwachengeta ndega ndikwanisa kumuendesa kuchikoro akadaro. Saka makaregerei mai vacho ndokwakati korova remwana wangu muda kuti rasikepo mwana wangu amita mwana wani chete yemuupenyu saka muda kuti rasike susu hatina kuramba ndokwanisa kutora chii vawataurana nagombo vacho ndovangu watoenda Nofunga kana yasvika pastage yakadai kuti dare ratoona kuti pane criminal element dare rinofanira kungodismisa nyaya yonotanga yakiriwa polisi yosodzoka yane reference polisi because hatisina need yekuiti peita iyo yatone asi tinofanira kuvabhadharisa nekuti vakaita vanozoenda kupolisi vanechi ma2 partners vane voendesa kupolisi kuti ende kwamajor city so that inopererwa ni kwamajor city. Asi imini vabereki makapara mhosva yekurodza vana vaduku machild marriages zvatiri kuda kuti tipedze nhau iyoyo yekuti yekurodza vana vacheche vari underage, nekuti hatitobvumirwi kuti tinge tichitonga nyaya yemachild marriage.